pedu mari wana kuna kuoperate pakati pedu tikatata kuzviona kuti pana baba kuoperate mwari baba gati Baba Gati Ziwe Okuti Hamuri Muri Panapa Mambo Bati kana uko ende kutoireti kwako uchida kudzoka pamiri unosiya wapeta kajira kako kuratidza kuti I'm still around guys musapete musaronge the table chiko Christ is around. Christ is around. Yeah. Guest wedu ana kwaenda. The meal is not yet over. The meal is not yet over. Dinaere pana. Dinaere pana. Dinaere pana. Ari mukimo mushanga ndi. Wanofunga kuti chatswa kaenda. Na uya mushamari. Christ is present.